Ndowana vapedza sevhisi yenhamo iyi. Homana. Nawa. Kuti kuvuta mutenda kuti. Ndiana wana. Itambe iwa hii. Yake akasungwa kai. Ukana ndandisha bama zino. Vanosada icho. Kanchi manya zvangu kunhamo. Kasi unopenga? Ndio asunga hapa. Urusheke. Kokana ndanda pamazino. Wada pedzisa akasara acho awo. Ndinonoudza mai vako azvinzwa. Vana kusina kuraigwa. Aguna kuraigwa bwana uyu. Ndichasvika kumba kwenyu nhasi manheru ndosvika. Ndosvika kumba kwenyu nhasi manheru. Ndoda kuataurira mai vako. Azvonakidza. Sekuru azvambuka. Marimwe roya arichidonha futa. Sekuru. Anonyanya sekuru adaziva. Ndaida kuziva munhu adatira tina murodi.